tinotenda Mwari zvikuru maererano nendaramo Jesu. Amen. Amen. Every man of God in the house, may the good Lord bless you. Thank you so much. From the book of Joshua chapter 2. From the book of Joshua chapter 2. Joshua chapter 2. From verse 1. Now Joshua the son of Nun sent out of Shittim 2 men to spy secretly, saying, Go and view the land, even Jericho. And they went, they came into the house of a harlot named Rahab, and lodged there. It was told of the king of Jericho, saying, Behold, there came men hither tonight of the children of Israel to search our land. 3. The king of Jericho sent unto Rahab, saying, Bring forth the men that come to thee, which entered into thy house, for they come to search the country. And the woman took the 2 men and hid them, and said, There came men unto me, but I wist not whence they were. I'll skip to verse 15. Now she let them down by a cord through the window, for her house was upon the wall, and she dwelt upon the wall. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. The story verse 15, doing God outstanding to me, Bible aigara pamadziro. So wakadzikisa vanhu nepawindo kuti imba yake yanga iri pamadziro. Ndokuba we all know that after Joshua namwati surround Jericho, the walls of Jericho collapsed. Masvingo eJericho akawira pasi. But pano ndina Rahab aigara pamadziro. Iwayo madziro akawira pasi. Ndina Rahab aigara pamadziro. Ndokuba verse 15 that the house was on the wall. She survived. Aripa madziro ipapo. But sungano ya Joshua na Mwari yanzi mukatenderera 7 times on 7th day madziro anowira pasi. But Rahab survived. Sadopa na nyaya ndinayo nasi. Nakutama pekugara akaramba aripo ipapo. Pansi pachaparara. But nekuda character ne courage ya showa yaita kuti agone kusurvive. Ari panzvimbo isingatarisi kuti angasurvive. Zvanzi mambo vemuJeriko vakatuma vanhu kumba kwaRahabhu kundobvunza, kunotaura vachiti, buritsa vanhu vapinda mumba mako. Buritsa vanhu vapinda mumba mako. Rahabhu by profession chaiva chifeve, saka vachifeve kuuya kwevarume mumba. On this note, pane varume vakauya mumba make. Ndokubva aingwa nenhumwe dzapamambo kuti zvanzi buritsa varume vapinda mumba mako. Mazuva ese pane varume vaipinda, ndosakanzi she was a harlot. Kurati varume vaipinda mumba maRahabhu each and every time. There was no problem. Mambo weJeriko hapana chakamubva, vese varume vaimba maRahabhu airamba akanyarara. But on this day, pane turn around the blessing yaRahabhu. Nokuti Rahabhu wakazororwa. Turn around life yake iri papa. Saka pakatumwa zvinochinja life yake. The king could not sit. Don't party and then you know Rahab, buritsa vanhu vapinda mumba mako. Kuti Rahabhu ari kufaitwa nekuda kuti ndopane turn around life yake. Mazuva ese vaita zvisina basa achizifere. Varume vachipinda mumba. The king did not bother. Saka uchaona the devil knows zvacho zvinochinja life. Kana zvakuda kuitika muupenyu hwako apete maoko. Inyaya yekuti hausi worth to fight. The devil knows it's not necessary. Wakatofaitwa kudhara wale. Varume vaipinda mumba maRahabhu. That's why Bible writes she was a harlot. Kurati mumba varume vaita kupinda nekubuda kupinda nekuenda anga hakuna inobvunza kusvika aqualify zita rekunzi chipembe.
But the same kama chifemo kazopinda wamwe marume mambo anshaka. The king, not anyone ordinary, as a neighbor, as a council, as a Munopane store, but the king of Jericho. They are in white. Never remember being the Mumbami Chife. Uchaona kulichaita kuti mambo afaitira this way. Inye kudirab destiny yake. Kile chekuita nekubele kwa Jesu na mambo imajima. So it was a kingly fight. Yes. Who is one mambo? No kuni wakatakura chichabeleka mambo. Saka times you don't fight out. It's a prophetic message. You carry something big. Saka who is going to remember. Come on. Mambo ayutofio. Kudilapa kalalama. Pachabeli kwa open. Mubili kwa David. Kuzo vya Jesu. Saka mulala. Munezili ordinary. Saka kutuneka mulala munezarao. Bible has the king of Jericho. So Mando is not one way. It's a shadow picture. It's a good and a double one. But in the first lab, we soon will get considered. So the extent you put a taking Mando when jail for years, Garam jail. Ram Panu Garam Jericho. Mambo is not the king of Jericho. Grab the Ram, boyfriend of submitter. Boyfriend who comes to the instruction your king. But on this day, Bible has those are Ali Kavaruma. Yes, sir. Already to go to Grace Mary, why? Because Garudi Governor. Mambo, any power this search of warrants. You couldn't move back and be watcher. But Mamma was a tower. We are open and don't spend any good days. Just a simple light to the king. I never see idea, never saw him. Mamma was what they are and Mamma, but it's okay. When I was ready, I said, no, I don't chat the lad. Mubamara, why you want to call ma? No, the Bible has actually come by home. But the same man will actually have a theory that he failed. Who won't go to Taiwan, the whole it's okay. What already Yasha Zakis doesn't happen manifest. When you want to talk about the story, when you put it in a favor, even in Mamukana, Monakakura say, and I saw my assignment against your life, you will kill the grace to do that down of yourself. I don't find what could that you tell them when you love, but this time you are in best. Shut down that. But what is alright? Grace was already working in here. But already asked for authority in Jericho as if she is now the king. Was that in a man who could interpret the Yashamai? But also, I didn't want to wonder Yasha. This is a cutting one of Yasha, but just already have the grace. The Papa punishes that on board. Who do she give me a man when I ask? Let me say, but you carry is the sign. You already carry the grace. There is the God of Egypt. Moses is the Bible. When they were still in Egypt. So people they forget the God of Egypt. What they is working on. But you said the king was against you. Pharaoh was against you. He assigned people to kill all male children. But Moses said, the month of Moses, you are grace. And I am put a Kapupura, could you have see and Nesu, but not to mount it to know where you are and just comments about that. A midwife to deliver. They were given the grace. Why? Because the midwives were assigned by Pharaoh to kill their children. Somebody don't have other strength. So there are times when God has given you strength, but you are failing to recognize it. You compare the yet you can only papa to Egypt. Who said to a Egypt? Who don't go on and only punish you. Pharaoh alivyowatata nyangati labda utingalabude bati bali kubereka shirikura mukashatu bali
the more Bano the more they multiply. So there is the God of Egypt. So when you are feeling recognized, why? Because but if only Papa, you must realize, could you man Jericho? But she got up there. She will Jericho. Yes. When she was all from a corner of life, so I can't see it like well. See that I feel there. Or let you, I like to get no, you can wait to have to life now. Check out so good I am with you. But this is why you are still standing. See, when you have that day, I'm blessed to the mountain. You will not die, but you live and you proclaim the goodness of the Lord. So there are times that even the king of Jericho is obeying a prostitute. Jericho. But when I want to corner, what I want to corner, but I want to survive. Already survived. Any authoritarian power. Je vous dis qu'on a passé na 10 soldier. What if you move back? That's how to remember Peter Bamaki. Peter Muno Secha. But I want to shut down. Don't tell me on the phone of Tenda Mai. Usatuane mariacho but no kutumule utano wacho. Ndokuti zvauri kufungidzira zvinobatwa nevanhu vanenge vararama. Zvimwe zvauri kuchenera kudaida zviwana. Unozozviwana ndokunge watomborarama kusvika ikoko. Already pane zvakasainwa at your level to destroy you. Dambudziko nderekompetition yekutarisana vamwe vaitwa sei. Vamwe vachibva zvakaita sei. Vamwe vachiti ichandodira Mwari manje ane speed. Iri divine. Ndokuti neimwe nguva Elisha ari pagomo akarayira mambo vanenge chariot kuti fambai nokuti muchanaiwa iye asina chekufambisa. Kunoti akaandastenda kuti speed yaJehovha inogona kuovateka the chariot up. The problem ndeyekuti you admire vane machariot, you forget the grace of God upon your life. Apati rinoti vamwe vanoimba nengoro vamwe nemabhiza asi ndichalimba naJehovha. So one she's a prostitute. What I found on both was Peter and Masoja, I found on side, remember Makem. But Babu that now one, Mabakat, it's okay. When the Jin job, Jada saying against your life. But the Abana should be come away. You forgot they would ask them money, money. Why? Because at your level, Pauli Papa, Padas not Pashika. But it's not this level for you, Yahweh. So now, that's Agava Gamba Maki. Maybe I didn't say she I either was or even I get if you are any tutu. Manu Jeka. What is doing this? But this day don't go what in the how you are in the don't pass road is no longer the same business. He hit the man. Akabami Kamba Market. They cannot be shocked that I need. Your man why? Say you that in the Kalinika. You don't say it. Shokorese nupati wa wewe unakutenda. Kama kule kwanza hapa ndio telewa. Ndio today wewe unitende tabuti ndio kuvuira. Tabuti kwanza hapa kama na wewe sasa. Tabuti kama usikarabu ya mauli. So akali kabaluma mama. Verse 15 of Bayat akabatikisa nepa window because the house was on the way. Vanhu vaigara pajurawa vakusukudiwa vakaiswa guys mavictims ekutanga kana hondo yauya kuti tichaziva kuti kune hondo kana havafi kuiswa pajurawa hakusi kufarirwa kuiswa parumananzobe kuti kana zvatanga zvinotangira pauri ngamba Mwari ndobva varivhesa kuti nyasha kana dzaakutanga zvinotangira kune sezva yaJehovha yekuda kusadlaina so vanhu vavakakuindisa kwacho grace. Don't put on board. Yeah. Don't baba mwana boss baba mina munaka no funza performing. Kuti ndiamu. Mrabi waidi ongelera zvakasara kumashure. Mambo vaitanga kupinda. Aiona line kumashure ndora vakari kutamba. People inside like you wanaona kupusha kabisa usiku. Lakini nyasha tunobata wana walipa wrong side. According to the mind of man. Kuna favor inokuroke
but yanga iri divine setup. Why? Nekuti varume vapinda mamake akavadzikisa nepahwiro nekuti imba yake yanga iri pamadziro. But hapana pane nyaya. Joshua aita sungano naMwari kuti kana matendera 7 times on the 7th day the walls will collapse. Asibara noti vatenderera zvaita saizvozvo. Joshua akatuma vanhu kuti mhanyai mumba mechifeve. To me, that's a picture of Rahab. Pati yemba yake was secured. Anakutama kuchinja pekugara. Why? Because it was too late. You know, kuna issues in life. Yekuti haugone kuzvijenga. Ndo zviripo. Asi kunyasha pamwe dzinokujengesa. Nyamwe zvakanangana newe. Aigara pamadziro. Haigona kutama. Haigona kutiza ndopamba pake. But ane favor yakaita. Foundation is kudona ndo yari kushare nevamwe ndopari. But anisungamo yari. Ani zvekwamwari zvaachengetedza. So zvekwamwari ukazvichengetedza zvokuchengeta. Madzimai akasheka akadona but pane pati yakaurwa muspirit kuti ipapa pane zvekwamwari apadoro. So kune situations in life yekuti ndoko muri kwawakaberekerwa, ndonzvimbo moyo unogara, ndo area dzako, ndo pachikoro pawakaenda, ndo kukundikana kwawakaita. The devil of haunyevero saka hapasina. Because pauri apa ndo panotonya vanhu. Pauri apa ndo pasingadiwe vanhu. Pauri apa ndi qualification yako ndo pasingawanikwe basa netype yako. Haunango unoenda kuti pawakagara vazhinji vakagara ipapa vakawira pasi. Yes sir. Saigara pasingaiti. But ane zvikwamwari zvakagamuchira. Zvikameka a difference in life pake. Nzvimbo yaanogara neufeo hwake hwono ikatotanga ndo vanotanga kuwira pasi vari mukati they were safe. Nokuti zvanzi masvingo vaachadona. Saka uyo haasi tombori safe. But favor yaMwari manje ari pamadziro ipapo. Akava netestimony. Ndiye anogona kuudza vanhu. And you know what? She was a prostitute, a harlot, I still don't know. Saka, zvazvakatoroma kuti agone kuroorwa. Why? Because unoziva kuti vanhu kana pane chifenga achigone kuroorwa vanhu vakanyarara. Vanogona kuti pari unoona wacho kuti mukasvika munzvimbo munabvunza. Roma izveni kwamafunga. Kune vanhu vakunyanga vanoziva. Ndinokuti vanhu vakangana. Vakasana nemwe friend yangu so, ndakambosangana nevanhu vangu. Takafunda tese saka takamboita part one day. Ndokubva vangataura nyaya dzekuchikoro dzataita tiri grade 2 grade 3. Umwe ndokubva ane reminder spelling yandakatadza ndiri grade 3. Imagine kuti kwete chikoro chakabva kwa 26 years ago. But munhu akangano kubva tawakamangisa yes the day tokunetsa kudaro. Vana vakangana. So mujeripo mune vanhu vane madotcom nenyaya. Ivo comment section mubereka. Ila kungosvikirwa vanogonyora pacomment kuti munabvunza kana mauya. Maakunotuta nevasingaite. Vati vanhu vakafa. Daifira kuti yaroro. Kune mweni nomwe ndifana kunyararidzwa naJehovha kuti zvakuziva. Information inoronga nedestiny yako. Dai Mwari akuwanira nyasha vanyararidzwa naMwari. Love to survive aripo. Nzvimbo yaari hapana chimwe chatingataure nekuda kwekuti akagara ipapo panzi panoparara. But ipano pane nyaya. She was given an opportunity to survive. But opportunity yakawa sekunde ndiyari kuitira vanhu fail. That there are times you put a blessing in your burden. What's okay to pray about a blessing, but a blessing you have burden. Luke 17:11. Kune varume vakati kuna Jesu, mwanakomana waDhavhidhi tidzoreyi umboni. Vairwara vairema peribudzi. Anakombo ati receive your healing. Akavati go and show yourself to the priest. Mazuva haanei kuporeswa kwemunhu. But Bible knows vari munzira vakapora. Chakavaporesa kutumwa. Kutumika. Ivo vaine maproblem. Saka shoko raMwari dzimwe nguva rinouya sekunge ibirthday, but richida kubvisa birthday on your life. Maybe 11:20 takurai joke rangu.
Come unto me. Makaneta makaremerwa. Ndichakupa izororo. Vanoda kuzorora. Ndaitetseka kuti kuona vazorora sei vhesi yacho iripo. Ndikazodiscover type yekuzorora kwacho hakusi kutura mutoro. Nokuti 11:28 ndoinoti turai mutoro. 29 ndoti takurai dzokera. So rest iri hidden mukutakura kana mukutura. Rabu zvari kuitira varume ava zvinochinja life yako kuitira varume ava. Favor yauya sekunge ndiye akakubatsira but iye achibatsirika. Jesu ane nguva yaakakumbira mvura mukadzi kuSamaria ndokubva anyimwa. Mukadzi kuSamaria anobva kuna Jesu takatomirira Mesaya. Iye achinyima Mesaya. Why? Nokuti vaiva netsika dzavo dzaiti kudii maSamaria nemaJudha adyidzwa. Saka Mesaya auya ari muJudha. Iye achida hake Mesaya but auya ari wrong side according to the system yekurarama kwavo. Saka Bible rano Romans 12:20 your mind must be renewed by the word. Why? Nokuti munguva Mwari anoita zvinhu zviri opposite what you trust and believe. Antakamira Mesaya akauya achatudza chokwadi achitaura naMesaya akatouya. So sometimes you wait for something that is already there. Chimwe chinhu chawakamirira Mwari vakatoita. But maitiro avakaita manje hausiri wawaida. Nyangwe zvirizvo zvauri kuda. Pane nguva yekuti Mwari vanokupa answer minduro sekunge mubvunzo. Unosati vana veIsraeri ndo vakataura kuti chinhu ichi chakapiwa imana. Mana zvinoreva kuti what is this? Mubvunzo. Mwari haapi vanhu mubvunzo kana vaine nzara. Anovapa chingwa. But vanhu nekusaziva unoramba uri mubvunzo. Moses by revelation ndiye akazovaudza kuti this is the bread that the Lord has given you. Moses ndiye akaziva kuti chingwa ive timu yese yaiti mana. So to be honest, Mwari anokupa vanhu mana. Akavapa chingwa ivo ndo vakati mana. Kusaziva kwaita kuti vati mubvunzo iyo iri mhinduro. Saka pamwe pacho Mwari vakatokupindura vati kwauri uchiri mubvunzo. Chaari kuda ndiMesaya. Mesaya ndiye waari kutaura naye but nekuda kwekuti ane tsika dzake maSamaria nemaJudha. Saka anoramba akamirira. Komano kana mata kuti Mwari ndipei chaiye right akauya but akauya asati right achaita right. Akagoyera umbena. Type yaumuda isiro yauya but achazove type yaumuda. Nokuti Jesu muJudha achitaura newe ndiMesaya kana apa muchinji. Ndiye Mesaya waungamirira but muMesaya unomanifesta pacross not now. Saka rava wakawanikwa favor but favor yake yaiva yekuvidza nekuchengeta vamwe vanhu. The Shunammite woman Elisha aifura achienda kuShunemu achienda kunoparidza achifura nepashunemu. Mukadzi ndokubva aona kuti munhu waMwari rega itiwakiri pekuti anosvika achirara achidya achienda. Miracle yakaitwa naElisha haina kuitwa kwaaienda, yakaitwa paShunemu paaifura napo. Kune vanhu vanogona kuaicheka blessing yaifanirwa kunoitika muperu yakaitika paShunemu. Ukarerenga noti Elisha waifura nepashunemu kunoti aienda kuShunemu. But kuna akarambwa kupfurwa nemunana wake. Akagona kucapture blessing yaifanirwa kuenda kune vamwe. Ndiri mufana ndaifungidzira kuti DSTV rinobata kutaura chete. Chinadazoita kurombosha wako musha tikatoona bhora. Manu yaitoro watiri kumusha. Why? We just need the system to capture the word. Amen. The rest is not the seed to the battle of the strong, but the time and chance are given to all. But you sound, this is my time, this is the chance, the revelation. And this is what now. Now the time is nowhere.
When God called me in street preaching, 2007, unazamani wanakupa shoko ushai wa kweli ndio kitabu. Kufamba nizoka ione message. Mrudi wana wapaini wana dai mwari Jehova jairi batofa. Iyo wale kunyimirira. Sanafunga asimwana. Jino tukune abantu wanakuza zinaita mwari. Kwete zvaunofana ungo ushikirwa na mwari. Kama unakongezo. Mwari ni mwari anopa. Bati vakanonoka kupa iwe wazvinoti havachapa. So time yadai famba wanoita iwo asumari andamo. Tine vanhu vanokuparidzira message yapona Silas. Iwe uri Joseph ari mujeda anga 2 years. Ukauraiwa nebreakfast mufia mujeda. Kune vanhu vanokuparidzira message yaJona. Iwe uri Peter ari kunyura pano kutodhoma. Vanaro vhangeri ravo rinofanira kutiza moto. Vanokurera vashandise mission Abednego rekumira moto wacho. Kana vakasiyana. Bible rangu inoti Joseph fire jail, the Lord was with him. Here the same and Silas na Paul. Wekuta vanatu kuita 9 years pakatipe usiku vanamuita. Bali mwana mwa usiku ne kusvika 2 years apart. Amen. So life haifanani. Tona matamwara akafanana na munocheke. Takasiyana ma destiny nekukuyema. Saka hongo nekutora testimony yekungo se formula. Amen. Amen. After 5 days mwara akataura nini? Yo ina nokona nini ndikito. Later. Asi kutsanya vakaipa pandirupi vanhu vanokana maformula anokuwadza munhu kusvika backslide. Kwa vakadai wani mwari akavaitira kwendiri kuitawo mwari sei zvangu zvisiri kuchinja. Hamuna kufanana kwamuri kuenda hamuna kufanana zvamavai vazoita zvakatosiyana. Saka vhangeri rakuona Silas arudzi weJoseph unouraya munhu. Alikuzaenda nikutuka mali kuti vamwe makaita munana na fomu kwa 2 years ndedze. Kunogona kutoya vanhu vachipamira mfume matamushi. Mwari unoziva. Kune vakanamata vakarumbidza. Usiku chaiwo wakaburiswa. Iwo kuona waita gore. Chikisi chako ndopiti Daudi. Ndozvinoita vanhu. Saka ndaifamba netsoko kwakwadza ndinofanidza kuna first. Kune vakazoita kuti zondita counseling. But you don't need cancer, right? But don't you want cancer so? Yeah. God is a provider. Yes, a provider. Yeah. Same thing. I have a message that over show. Sina kana ye contract. Takasiana katubenda. Chikonzero zvatadani zvakasiyana. Why? Uzoya kuti ma trying at that times. No one of build by you, not your ministry. You. The minister must grow first for the ministry to grow later. Why? What ministry can grow like the minister? Jesus. Yes, sir. Why? You never put him on the outside. But I'm from home. You never say he was not your family. So one day I was a minister in 2014. I just like the parody. When you change the parody, another shop is over the only the when you are changing. I'm going to ask one. View of good people who are not godly. But that's not the one. But the one face on the ground was not revelation concerning your life. Matthew 6, verse 16. Kana makunyengetera pindai pakavanda. Mwari unoona zvamunoita kuti akupafadzai.
So when you pray, you attract God's attention. But when you do, you attract God's blessing. So blessing is connected to doing than crying. Prayer is good. Ukanamata mwarano ukapata you don't need to sit. Kana mama kunyengerera zikipindai pakawanda. Mwari anoona zvamunoita kwenda mubvadza muchataura. Urano ukataura anonzwa. Ukaita anobva pasi. Saka unokudzwa wanyanya pakuda kumupumburirwa. Pakuda kuita. But dzimwe nguva kuita kwacho iassignment yaunose kunge inorema. It's not easy. Kuti urigara mumba mako kuti what are you wanapo? Kustand in authority. Zvinourayisa zvine risk. Vanhu vaya kuzoita spike the land ochengetwa nemo. Mambo ozviziva but kuti handina kuvaona. You need courage. Mwari unoti kuna Joshua, be strong and courageous. No problem. There are times in which God wants you to be strong. So I've seen God doing many things in life. But I've seen God do things. Pamadziro pandakagara ndekuti 5 levels hapana. But achievement iripo. Munoona kuti ndamwari. Nokwazi. Pandakagara umwe vangu vachiripo indakamushanda mumanye kwedu. So pese pandonokwaridza kubva kana kukwira. I passed through pamanye pataigara. So one day ndakaenda nevana vangu. Vana vangu vakura I'm sure. That is 48. So my first boss is 26. Yeah. So I put them in Congo. When I came up my daughter, I'm going to come back and put them in. Who come in with me, I like Masala. I don't really that would really make that happen. I don't see it, Jehovah. Why? Because you're watching. Yeah. I didn't have a phone and the other to be social. Why? Because you're around. And you are 29 in terms of education and change here. You are actually poor. Taigara pamadziro. Akaurwa mukaiwayo. Why? My assignment here, what can I say? Make a birthday. Sometimes I doubt myself. Omi na parent kuparidza unokushaurwa. And God will allow people to laugh at you. You do it because He wants to do you. I say what I say. I remember Papa told you what I was going so. There's no one. I'm not a Bible. But I'm say last page. Asi nasuka wauza wanotaigara pay picha ikupe ndio wewe anga ndani ndo hapa wanafanya tu wangu huyu aigara pay picha ikupe ndio watu mwenye wapisa watu phone ndio kuramba kuno hey man atatipa mazuri papa yes I've seen God do it. Don't doubt yourself. Amen. Ini get better, ini assignment inole mayo water, but nobody suka mudi papa. Mainga is not. So far, naona zinaita mali zimeshikisa. Si bali street mo. Last 4 months I was in London. Ndio pale kwa London. Unaona wewe. Yeah. Kana mara ile nazungumza. Yeah. Nikuye na nguvu kwa kwa UK. Kupata itambira. Time kama zero. Babu. Pesa manda kwenda batagenda. Yes. Mwezi kumeshangisira tatu. Yes. There was a time I was in Israel, about years ago, Israel. But when I don't marry the Abang, what's what you call it? It's sometimes. Yeah. And this is the only place I married, but somebody just called me. I always listen to someone on YouTube. Yeah. You know, are you free? Whether they are free, Israel. Yeah.
visa was done for 8 days. Israel and Palestine. Bible later remuziva nemaziso. The grace of God. Amadzino paigara wabasho. Pakafara vazhinji. Takagona kugamuchira assignment. So there are times Mwari havakupe assignment yaunogona. Vanokupa assignment yavanoda kugonesa. The dream that I big, my chance of living the young man, I have. Unaona zilizokuwa baada kuza wao ndio mtu mchika. Hapo ndio mai ndio roda ndio ndani. Ndio ndio saminda. Unaenda nani kuchukua. Watu wa visa ndio unana iko kwa kuna asibabu unoti nyinga ni kuzara kwayo ya Jehova. So tunaona that's something that mfungwa kana mwana yako kana kuimagina wewe unasema Paulo sunya ukitini hapo je hiyo inashabiti kesho was why utashekubwa and why food is impossible kwa wewe ndio unapokuti ule experience Paulo kana kama ziwa afanye no survive kana ndona basi na wakati hakuna cha Jehova alobira wake Itanino ziwa fish akamita Jona. Akadai bana bakara urasile. Ili baba sara Jehova. Ili example ngere kubasi. Saka pese pali chamani. Sora Jehova le. It's a matter of time. Jona baru tenda baru fan mokenda. Anga sasa woni. He was inside. Also bona direction. He was not eating anything. The environment was not good, but God was in control. Baba jini kushukudi wana leo kushuka baulu dauta kuona matao batandashu. Kama ndio na makatarisa uli total darkness. Jambo chikacha hicho chinotirudetsa. But I know zero when God is in your control. You give them. Unafikiri usanye mbele wewe unamata unarutileeza. Dauna chinaira hoya takumeza hauna kumeza kuzuparale wanetwa kuzulete Alize Paulo gara alize lifestyle yaurarama zvinofunga vanhu kana ndizvo unofunga usafane pano pakuti hauwanzi kune vanhu hauye une vanhu wega unotozvisaidza kuti hapana life inodaro Audi vanhu vanokumukira utori enemy life yako. Wega unongozvudza kuti nini hapana wewe. But I'm not looking up to Jesus. Author and finisher of our faith. Amen. The choice today does not our land. That does not our money. Some Bible is to put a good report do you believe? Yeah. My faith one will go and it's a sort of no one would kanaishi. No kutaka kuoneshi. Neema hauna mno siwa kumsoro. Kumsoro kwa nini ndo siwa ba kumsoro. Kumsoro ndina ba kumsoro. Aliko. Wakuti kana afura. Hakuna unofasi. Kana ala ninasha zake. Aibo ndichife. Nós vamos tatibu wa Kristo. Kana babu to walaine tiba Yesu. Tinomushika kama msimepa. Hallelujah. Walaine kana pakanaka unaanza wakalongeka. Uiwe paka zero. Nasha zako mwana kwa maziwa. Why? No assignment ya akapiwa against the king was not easy. Yes. She was a strong woman. Amen. Alorambira matimambo. Anozoti nokona kuurawa unofana itizo kuchengeta vanhu vanouraya Zimbabwe Zimbabwe kuzonosvikira kumba kwako vanhu vanoparidza Zimbabwe zvikazikwa neumufa ende havangobvunza wobva wati tsokei woenda munositwa mama zvichidakana nemhomuri ukatositwa pakapinda imomo because kufa kwevanhu but mambo akangoti it's okay kana vasina kupinda imomo it's okay Why have you shared the good country? What I want to as much as much to Simuke, but you are found in Simuka, but you guys have to do it. Who got the Marino Gatica? We asked them to do what the man. That's when we got out in Yasha. You are working for
akafuna mambo kuitira why already nokupa akachengeta zvekwamwari. Yes. Nyasha dzakatanga kukuparidza life mass. Yes. Nyasha dzikakuwana unodziona. Yes. Unotoona kuti harisi simba rangu, hakusi kubara, hakusi kuziva. Uyu ara Mwari. Ndaona Mwari achiita zvinhu zvekuti even neshamwari vanoudza kuti dai usina kunamata ungori pamahwando. Bozi vanotoziva kuti hakuna kwaiye, hakuna zvaitwa, tiri taipe pamadziro. Zviri kutoziva kuti pakangotendererwa chete kuwira pasi. Pati kudenga kuna Mwari. Kana watakura chake hakurege kuchiparara. Amen. Kune imwe protection yaJehovha kuvanhu vake. Zvinowira vanhu nezvinonetsa zviriko. But kune nyasha 2022 baba kune COVID for the whole year. I saw grace. Akona ruoko rwaJehovha. There is a man ane bank in town. Anonzi Metropolitan. He called me. Because I've seen you preaching one day over that umbrella. I'm saying, make sure you tell on Facebook. That passion you push me around the other zvakanaka. Ndirimsavata zvangu ndiseve but that passion, that desire, yanditira zvakanaka. I want to bless you. Nobody for the whole year, 2022 to 2023, whole year, by the time of COVID, there is no salary banking. For the whole year, for the whole year, every month 300 US for the whole year. Hallelujah. This one was COVID. I don't know but in Maria, I have seen the will of God. Amen. No, my Papa is going to my food up to Shajopito. Shajopito. I thought I want to shoot Mr. Orlando. But you want to ask him what? Amen. Mazilano going to read a passage, but what Jehovah? You know, change it for Mazilano. That's true. Kune vanhu vekuti vakakodzera doctors kutendeuka kwete nekuparidzirwa. Kune vanhu vakaita zvirwere zvinotozikanwa kunzi 3 years apedzi, cancer 2 years apedzi, but paakapinda mu50 year kuna chiremba akanyatsoziva kuti zvimwe zviri beyond science. Kutenga kuna Mwari kuchengeta vake. Kune vanhu vararama vane masituations ekuti hapararamike. Kune munhu wekutanga kwatiti unokudza aiwa arikugadzira kuti atisimbise. So good to be true. So interesting. You know, I come back and I got it. I tell you so. Man, I'm not going to. And when God called me, I was very sick. I needed TB. So, yeah, I'm going to shoot my so. So, when I was shooting, I asked my, I'm going to how can God call me and call his son? What did he tell us over there? But in Baba, Mwari akupe task ya unogona. Anokupa task ya anoda kugone. What you need to do is to believe in him more than to believe in your strength. Akakutuma zvaunogona unanite kuti unofanoita. Unozvigona. You know, Moses paakauya muEgypt, ari muEgypt. Akatonzida kukusungisa yemedhara akatiza. But assignment yakapiwa naMwari ndeyekunoraya vakawanda paRed Sea. So when I only wake up, medal, we now are delivered. It is not the same man, but I'm telling himself that Moses. But you see, I'm calling Aaron. Aaron more than Moses. But the man who to tell the shades of Moses. Aaron knows who we are to support her. We should be one for the done. We don't know what the man is with Moses. Why she in Egypt, macho, akataka kuelewa Egypt. Amen. Baba unaona today mwalimu aita shakati. Baba panda wale kwa shughuli zako kutuwite. You are still in Egypt, but you are showing God, you are proving to God that I'm ready to do it. Usatwane put
usati wanu zvinobatika uchiri muEgypt Mwari ngaaone shungu. Rinoparidzika vhangeri nenzara. Hatisana kuti I need something breakfast so that I go and preach. Zvinoita. Haakati dana ndaipisa tsitsi vanhu vasina men of God. Vaiti muranda washe. Zona wa men of God ndinasuka. Asi muranda washe muranda. Vanhu vakakutarisa vaipedza semoni yacho nekutarisa iwewe. And sometimes God will allow people to ignore you. Very possible. Joseph arijera akaudza muchinda wangainaiti kana wabuda unoudza mambo. Bible not for 2 years akasangana kusvika mambo warota. Sometimes God will tell people to ignore you. Kana assignment yako yakakura, Mwari vanokurumura pakurilaya nevanhu vokuratidza kuti ndinewe. That's how I always tell people on my street too. But when I preach, I'm not a beggar. I'm a man of God. Whether you give me or not, I don't care. One thing I know, He is faithful. Yes, the wise men from the east, the locals, Mungu wanaimba tukuna Maria tukupa shiposhe ya nini munde yemwe ya uchapi wale mwe kwa jasiri izibela numunde ya ni yemwe ya uchapi kama kogo tatengelo mapampa nemwe ababu roto woko la Jehova na kufubika zile yaka inakulemea mwana waka asaina man from another country. It's a problem. You worship an intentional God, but you think local. You think local. God is international. I've seen God doing things. Local is you tarisa, you won't be a mouth, but you put it like a mirror and over. What's in a good animation? I've seen God do this. But you know, we are assignment, pass a bit. Better anymore, don't bless me. You want the blessing, you are ignoring the better. Ram. Autanga n'umwonzi mazira anamudona unotanga n'muonesana na mambo ochengeta zvikwamwari une nharo ndavaona pana zvopene ndikukuva leader zvaunenge Mwari utozviitira upenyu hwako unamatanga madhiri mani why because pamunoita kuti I lift you high ungamusumudze Mwari ndishuwa I lift you high iyoyo haya uri pari haya hai pia unaendesa Mwari not they lift you high woman but Mwari unotoziva kuti akakusunga ndiwe ungonipa unofana kutoita not lift me unena munhu akutsvaga mari munhu akutsvaga mari akutsvaga mari akutsvaga basa akaruda mari iri mubasa pakuti munhu unoda basa unoda kushanda nesimba ndozava kuda mari yacho vakakunyima mari kupera kwemwedzi ndokona kuda pachena kuti ndaufambira mari unoenda basa iri kuishanda so vanoti I lift you high zvinotozikanwa ndinoda kusimuka pese paunoti ndiri kuitira Mwari uri kuitira life yako. God can do without men. Men cannot do without God. So watuona Mwari paakatoita order yekusika nyika akapedzisira nemunhu kuzivisa munhu kuti anoda kudaenda pedza imagine dai Mwari vakatanga nemunhu dai munhu yachitoklema chigomo chisatomiramira kuriswa So men cannot do without, but God can do without men. So unamata Mwari kuzviitira favor, or kuitira Mwari favor.
Chicho unomwedzera paumwari wake. He is the same yesterday. Paakasvika usikanika kusina munhu aitombova Mwari. Ifeva kunamata kuzviitira feva. Kutoita munamata kutozvinipisa kubvuma kuti Mwari andigoni kuenda mubeneni. Sokuti ukaona usingagoni kuita prayer une pride unofanirwa. Ndozvinamata zvaoma bata unofanirwa. Rahab akapiwa assignment. Ikava a blessing tomorrow. Prayer wakaita a blessing. Check up assignment. Akuitiswa, akujairirwa. Zvebasa redu zvinomatira Mwari wangu. The blessing is hidden in the assignment. Zachariah, Bible rinoti nguva yakakwana yekuti abhere incense muhall of the ways of the book of Luke chapter 1. But apinda hall of the ways akibhera incense. Ngirozi yakauya ikandira right side the outer. Ikati munamato wako wanzwika yet he was not praying. He was burning incense. But ngirozi painouya inoti munamato wanzwika. Munamato rudziwo wanzwika. Akanamata kudhara but asanganikwa naye kuassignment. Kubasa ndokune mhinduro mukutaura unodraw attention but mukuita unoshedza opafadzo. Zachariah munamato wanzwika, was he praying? He was burning incense. He was offering, he was giving, he was working in the temple. And imagine kuti atochembera asina mwana but anakuudza assignment. When 5 years zikuita chete. Mwana wacho asikuona ndani plan. Unovhiwa kure. You need the grace of God to endure. You need the grace of God to endure. And munguva yekuti asati zvaita, people will speak, vanhu vachataura. Vanhu vachakuratidza mafacts on the ground kuti hazvishande. Ona pauri, ona kwazvasvika newe, ona kuzotambudzika. Jona anga asingaoni kwaangachienda, but akaenda. Anga aine nzara ari mudumbu rehove. Pane kuti adyiwe nyanga kuti hove yacho. Ari mukati mudarkness. The atmosphere isiri kuita. But akasvika. Zvokuti hazisikuita zvekuremana zvinhu. Panoda kuti uzoti Mwari uyu akatendeka. One day you will testify the goodness of the Lord. Dai Mwari atiwanira nyasha. Vazhinji tiri pamadziro. And we are about to quit. Waneta paunogara, paunobva mureu, unobva. Unoziva kuti zvese zviri kukosheka hapana. Hapana kana anondiziva, hapana anomira neni. Shuwa vanhu havakuziva but Mwari akakuziva. Zvisina hama mukati iye besi. Ndasangana nevatorwa vanoita zvinodarika hama. Iri kuhama ikakupe salary gore rese. Eiwanike. Kaya nokupa 1 month chete. Zvinoitwa nevatorwa vanhu vasungwa naJehovha. Kwese kwaendwa kwese kwasvika hakuna wandoziva. Pandakaziva Mwari, Mwari akataura nevanhu vake. There was a time yandakaenda kuNairobi, that's 2015. Saka munhu kwanidza kukinya kuti womari. The men who invited me are Bishona. Masemons angu 3/4 than Bishona. So one day I went to scroll down by Facebook. And the Spirit of the Lord looked at our night. Invite this man to Kenya. Akachaga the way makoto usukandi wana. So ndakaenda kuchiuta kuti Zimbabwe ngati munhu antaura short. Sana kuti alo zviri ndo nasudai. Ndamtoka zini. Another Swahili is from DRC, now based in Kenya. To whatever the name is. And this was saying, Mwari wati mufana kushoni. Unezva unotsvaga but Mwari zvaanotsvaga. I still go doing that. One day I'm going to Messina, I'm going to Messina. Hey, there's a vendor guy I go, who the prophet was here. He invited me to part of the nation. He asked me for. There's something happened. Just speak up that aside in South Africa. But what we say, Baba? But one was how much does Samira of Samaria? Tell the wise men from the east. Yeah, wise men. Mwari anakunza zviponi vanhu vari kodhara vakachenjera ndo vakaenda.
Kuita kwaJehovha kukushamisa. Raha wakagara kwa blessing up. But inoya sekunde mtoro. Ndonga manezi doa yako kuti yeye ngoti ukafamba yana wapikira mwachengeta mtaura ali wamchapira mahanga. Ye Mungu ayambi musatse shena inawo. Gamba isi Mungu ndiye yake. Isi Mungu ndiye yake. Assignment ndio unataka blessing. So wayabo ndio kushandiswa kuitiswa. Blessing. I'll finish this testimony. One day you came across Mundara Soburu, my farmers. And I put one of his but I helped me. I was an old man. So come on around now, we just don't do it. Shan't know money. I didn't want to marry that. Because I don't know to know what I was going to say. I never want to marry that woman. I can't say I'm Zara, I was never sorry. I come on one way, so I get the numbers of the nobody but this guy. But I got phone up the next month. I got 94 words to look and see. I've opened the company. The other side to not go. Come. Don't find out where I'm going to take the COVID. But this is the part of the papers. That she don't find it the way you can handle more. I want you to manage your company. That's why you're passing up. You know the life what I made from the wrong side. Amen. Como pacho leo kama mwenye mleo wa pass. Como pacho leo kama mlift leo wa pass. Unatoka kana sasa ni chini. Aile ndio fanya ya sina. Ndio baba mlift. Ndio basi viso za sila. Amen. Kuna watu wanatumwa na matatizo mambo sekule wale ndio pass. But only a revelation is not in your life. Yeah. True. Aba mlift akapinda mchelo yake. Chini. Pinda mchelo ndio bataka kwa ndio bataka kuwashuka. Wakashika pale kwa jinji, atiko babatizwa, Philip ndio kubatizwa pia. Amen. Kurati mwali wakamunza alichikonzero kwa life ya Mungu. But wakamunza wa simple level machelo. Jokuti Mungu unotupa lift wewe. Mungu unotupa usadza iwewe, unotupatsira nhasi iwewe. Saka munhu achitama kuita destiny yopa. Saka kumwela jinji destiny yopa munhu ane mari. Amen. Mumwe wacho munhu asati ane mari achazoita mari anotobatsirwa newe today. As a guy, I can't find my son and the pay. So I want my contractors to my paper for mine. So my contractors are working up in it. So I don't know what this. Then the guy put to me. Someone and I'm not able to know about the very way. But it's okay. But guys are not out of the fund. They are money to pay money to put up on the phone. That's energy. But I come up with so way. Je sais où ton chanda j'ai joué au comme comment vous déjà on va faire un jet. 3 rooms 2 zacho zakatokurisa. Dimitri ndo wanamba wana kagara hiyo. Tawi yakapera basa ndadzingwa. Ndakauya kuno kwaisha ne mukama nenzi mauti njiyani. Ndo kwanda kushikiwa kwa. Ndikazopinda. Kwani baba mwenzi mangu aba wenzi ubatsira. Watakatanga abatsira. Some of them caught Musai destiny over. Land one almost. But I used to tell you, I was saying, I'm not about to name my destiny over. Momoacho achas reita Satan night, but I got to man a relationship with the from the ground. Rab, we are saying media. I don't shut my door, not upon and send it upon, but we much of what is silent. We don't know that revelation of bigger signal. Elijah, I put a machine in my mouth, I should be up. Not that I'm snap, I'm scratching it on how many to that organization. I will not want to food. Put out a bigger signal. Put a blessing is passing by. Don't battle assignment.
Usati paakavakira Elisha imba pamusoro apa nekupa zvekuti amanisi waimbosekerera. Hai zveche chiuyu unoita losi nazvo. Kane basa reiko kamugara mumvura. Munopinda chechi yawo. But one day akati Mwari unofanira kupinda zvakanaka. Nekuda kwezvakanaka zvaukati iti. Mwari chaakanakira akamweni zvakanaka zvaunoita. And then one thing is not about guarantee of fire all the time. The way Mwari anoshandisa to win souls. Not those that are blessing, the protection, the favor. Can I fight a sin? Whatever I can say, you fight one child. Oh, and Sana was so happy. Did guarantee a blessing as long as I stand in the streets and evangelist and win souls unto the Lord. Can I fight as an organi? The heartbeat of God is for souls. Saka tendo kama chete tenga rinofara. Panofara wala Mwari anokudza kuti unofara kukomana akanga. Vanhu vari kutenduka. Saka Mwari unobvonyora zita mubhuku remembrance. Musi unouya Hamani achitotora musoro wako. Anenge anomuka panosvika bhuku ratovhurwa kuti nawe ukafara. Ukaita chepamwari honda isi yako. yaJehovha. Amen. I want to pray with you. Unoziva pawakagara unoziva upenyu hwako, unoziva mhuri yawakaberekwa uri. Hamuberekwa muzikanwe, hauna kana kucharisira kuti pamwe ramangwana rine rakanaka. But I have come to assure you, panoraramika pamadziro ipapa. Kwete kurarama bedzi, but unoraramira purpose. Yekuti unozova mujini unodya Kristu, unoitirwa favor, uitepe pamadziro. Ukaudza vanhu kwawakabva nemhuri yawakaberekwa unosvika pakuzinga mvuya kuti hakuna zvakadaro. Kana dziri hama hatina. My father came vakauya vari one from Mozambique. And he died. Hatina dzimhama dzatoziva. Asi hama munashe Mwari vakandipa. Favor yaJehovha ndakaiona ndiri pamadziro pekugara usina kana hama. Taisekwa kuti kuri kwataidzidza panguva yeholiday vanhu vese vaenda kuholiday. Saka maiti mutauri zvandakaita pazoro yangu competition yatozikanwa. Sechinenge chiri local. Kama tatu mfako sekwatini, tatu blendera kwani, tefiro kumazowe chete. Hakuna hama. Asi Mwari pamadziro iwayo kushaiwa hama. Unokukura zvokuti vane hama unotakomana. Unoita testimony yekuti vane hama vanodemba kuti hama dzina pasi. Ndakuzwa Mwari kuti hama dzina ukamana. So Satan pauri, looking unto him. Open. I want us to pray. God change my story. And then I'm getting over Maxiro. Maxiro, I need to testify. I will not die, but I will live to testify the goodness of the Lord. I want us to pray. I assignment if I know we don't ignore the assignment that carries your blessing. Because what would you want time and she know it? But when I see that was getting conscious, if only God used me. But I say, yes, I don't see you. David paakauraya mapere neshumba uko hakuna akaombera. Vakusina vanhu. Vanhu vakatozoimba voreva kugona. Time yekuimbirwa nekuombirwa iriko. But time yekupractice nekuita assignment iriko. Unoita zvokuti vanoshamura munhu anofasa museya akadaro. But when you are doing it unto the Lord, God is faithful. Uchanyemwerera uchafara. Unozira abvabudza vazukuru vake tinaigara pamadziro unomuti avogomako gadzira nyaya mani. Aya akaparara vanhu vese akafa ndokwataitogara. Makambona sei? Ndine varume vakakashengeta. Vanzi 2 men were sent. And the 2 men I know is the word of God. Yes, the Old Testament and the New Testament.
Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. We ask you to know that today. Allow me, Lord, to move the assignment. Allow me, Lord, to move the assignment to attract my blessing. The assignment that attracts my blessing. The assignment that attracts my blessing. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The assignment that attracts the blessing. In Jesus' mighty name. Yapasataka. Montebaladiata. Ibashateke. Malika Japayando. Rekatabosa. Ibashalika Jaya. Montebaladiata. Epepeka Lukata. Montebaladiata. Maluka Japayando. Ibashake. Betabarane. Ipepeshaluka. Malikata. Katabayana. In the name of Jesus. Just raise your hands. I want to make this declaration. Father, I decree and I declare. Vakagara pamadziro ngavasangane nekushamisa kwenyu. Vakagara panosekwa, vanotsvinyirwa nekutarisirwa pasi, asi nokuti vanokudai, asi nokuti vanokudai. Madhimoni eJeriko, madhimoni eJeriko, anoda kubvuta chakanaka chakaiswa mavari. Ngaende pasi petsoka dzawo. But I decree and I declare, every demonic system inoda kumuita muupenyu hwake, uyu ngaropafadzwe, uyu ngasimudzirwe, nashangazi longete upenyu hwake. Nyangwe mhuri anobva ichisekwa, vaipa madziro, inodeclare kuchengetwa. Havasi kuzofa, vachararama kuti vagopupura kunaka nekugona kwaJehovha. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. I'm sorry, Master, I told you to go to